Baba Juveti, muri kubata mabhegi anopisa ere mbomo? Akomanaka. Tatouya kana. Ndiri kuda sitire pakati mabhazi rinozara vedweka. Yoita ngemhosva ere? Itori mhosva. Tamuka ngwai. Tamuka ngwai. Tipinda tende zvokutaura ndozvepo. Matora power bank rangu. Power bank rei futi. Ndataura wanitora power bank naye vedwei. Munonyatsoziva kuti zvikuru kunaya plus magetsi hakuna umusha. Aiwa unomborongeka iwe. Ndakarongeka. Ndakutaura makuseni. Riri pai? Pasi pepiro. Baba Juveti, mai vako vari kufona. Ndikavadaira vanozofungwa ndine rafu. Kodi mama. Mukurumidze ikoko. Naimi, muku yangu vaine morning after acho. Mukadzi wenyu asati aenda here? Baba Juveti. Hello? Baba Juveti. Iri kurira kunoku, iri mbluetooth. Iri kurira kunoku, iri mbluetooth. Oh, yakakonekta? Eh. Iri mbluetooth. Chibvisa yenyu tise yangu yenyu iri kushinonga iri kurira zvema morning after. Isai yangu tiridze tiendi. Disconnecta ndiri connect yangu. Kwandi unovhunzo here kuti chichi kuitika une umwe wako ndokutsanangura. Ndozvandiri kuti chibvisai bluetooth yenyu inorira music isinganakidzi chindise yangu iyi. Juveti ngatitaurirane nyaya inotauriranwa nditi. Alright. Sorry pane zvaitika Juveti. Ndiregererewo handiti. Please, ndikukumbirawo. Ndiregererewo. Baba Juveti. Ndisatana ndingaitishandisa. Chinzwa zvandiri kutaura. Chiteerera unzwa. Pane kasonga ndakanzwa paTikTok ndozvandiri kuti chibvisai apa ndimboisawo ikokako. Adidingimo akaho ndokandida kuisa. Chibvisai foni yenyu ndione kuisa foni yangu tione kufamba. Nguva dziri kufamba handidi zvekuti ndingaenda ndorozo. Aiwashi. Kana ukadaro ukanganisa. Indiri kuti sorry panapa yakuti zvakasonga kuTikTok. Uri ndichiita ka iwewe. Une zvawagara zvakutoita iwewe. Saka Baba Juvi mamuchida kuti ndisa nenyaya dzemahuri. Wakuti ure ndiani manje panapa? Wakuti ure ndiani? Uchandikonewa kuzvinzwa. Uchandikonewa. Zvakaoma. Mama funga udini naye Baba Juveti. Ndokwatura kwada kuonerero. Indiri kuti azvo pane wakabata mazaindiani. Ndiri kuti azvo sorry panapa yakuti nduze. Pane wakabata mazaindiani. Mai vako vaikuruwa nehuswa iwe. Vaikuruwa nehuswa ende ndinokubacha unofira maoko mangu musemapete. Usatombozviedzako. Kajaizwa stereki. Usatombozviedzako, watondikanganisa much big time. Ndokudamager. Alright. Ngachitaurirana nyaya ipera nditika. Kutaurana kuti siya zveviolence. Ndikuti unini? Mwari wakapa mumwe namumwe chinhu chake. Iwe uri kushandisa chako zvaunoda ini chashandisawo zvangu. Iwo urombozama taura kuti kudii kwewe? Izvozvo zvauri kunzwa izvozvo. Achivetika. Pane une. Alright. Pane une. Ini ndiri kuti chindinzwisisawo handiti. Chitaura kuti wandiregerera. Ndidrive zvakanaka tifambe zvakanaka. Drive zvakanaka honai nguva dziri kufamba. Juveti ukuita sei kwewe? Ndingatoswera ndichinotsunotswa nemahuri. Hauchaendi kumusha kwacho, hauchaendi. Chimbondibatai moyo. Hauchaendi kumusha. Chimbondizama. Hauchaendi. Hande mumba.